Anyway, nangandichit. We are now preparing for our KCA defamation of character. Now that pane conviction. So we'll be slapping someone with a lawsuit. Yeah, nesuro. Ndo yandokutaura kakuti takugadzirira inonzi chi? Lawsuit yedu defamation. So takuita case yedu defamation of character. Where we are going to slap someone with a certain amount, your defamation. So people don't know good. Phone ikangwenda ku forensic okuvara because vanotora zvese. Kune vanhu vanotemba nekuti he oposta odelete. Once phone yaenda forensic inonoshuva zvese nezvawaideleta zvezve inoretrieve. So hauna zvaunenge waita. Mangwana kuvisiting to BK. Ndosirwa nemabi acho. Mabi acho also. Vane yavo. Unodonha, unonyura. Zvakaipira forensic. Inononyurura kese nekaunofungira kuti ndakadelete akachabude. Inopinda kwese. Machines. So this is what happened. But we wait to hear what the courts say. But noziya mutemo zvavo vanotoziva kuti outcome yemande inenge iri chii. Then we go to civil court nelawsuit yedu, then high court. Diamond 2 years ndakanyarara zvangu. And for what? Advantages kana watoone criminal record wakombyuta wada visa unoita sei. Zvine madisadvantages. Pamwe pacho unenge uchimboignore kauchiti but usitanga kubatanidza manje kuti vaiva manje ndotoda vashandisira health act yavanochema nayo vachinyepa kuti ndakazoda iyoyo ndo yatichavarova nayo. Nahakuoni. Ndikatorwa unonyura taura zvako linear. Tanyaradzwa. Ufunge. Sera. Ndagara navo vai. Vanoganza. But ndopaunoona kuti kune vanhu vanzi tipewo mabheji. Handizotamiswa nepai. Vakatosimudza roko kwakuda kuti hanzi tanga ushedzera kuti hanzi this court is not fair. How do you say that in front of a judge? Kwakasungwa necontempt of court. Ndopaunoona kuti chikoro chakangonaka so. All right, Melody. Constance. So pandakashedzwa nesu pandakafonera chenzi ye kune munhu ari kuridza mhere achiti he vafonerei nditaure navo. Kutaura nani over what? Honestly speaking. And I remember pakaverengwa verdict judge achitaura kuti even muchitaura nechibhende munonyura nezvamunoita izvozvizvi. Ukazona jaji akutaura kuti zvone dzikama this is not Facebook, we are not your fans. Munenge maenda muchifunga kuti makafanira, but macourts haanzwaro. You respect the courts. So unotanga uchimbonyarara. John Voice, no, I'm not going to change my mind. I'm just saying kuti vanoziva how the courts work, they know outcome yemswemandi. But still after that, we are still continuing with our defamation lawsuit because pane conviction kudara. So failure to pay
whatever we're going to ask for still zvine repercussions. Zvine repercussions. But do you know that in life unongosingade zvinhu zvinenge zviya zviya. Kuignore doesn't mean kuti unotya munhu. My principal always says, if you look at me, do you think anyone can put pressure on me? But pamwe pacho unongosingade zvako kuresponda because unongozviona kuti hamuna kufanana. Munhu ushoti chii. Then otozoona kuti no. Sometimes kuzoresponda nekuzoita action is just to show you kuti no, I can kana ndichida. But fair network yake boyeri upi wacho because vese network dzinenge dzine 6 na 9. John Vesan zvamurimi muregerere andikwanise ka anditi I went through all this kubva kuti hi buddy. And I'm one person who's very jovial and ndezvigone zvezviya zvekuswera no. But unotanga zvako chimboti zi uzoona kuti I'm one person wekuti inini if you come for me and anyway, but you come for my husband and my kids, inini I will move mountains for you. Azviite. Aiwa muPakistan uyanga nesystem yekuzonohwanda nekuti pane two dzinonyimana moto. So there's a new section in health inodhila neizvozvo, which is what I'm going to use. No, we were never friends. Connected, Mary. Andishinguya kunoti mbobhura dance kupi posh. Voice. Law is very stubborn. Jini nei. Indi chiri kumurwadza chi asaida here newe sera. Asaifunga kuti vachachoka. Vachokeka ve. Vazive musi. Vanongosvikawo kuira kudenga kuovhara dhora vodhwa. Because the way they attack marriages, the way they attack Mari, you know. And you know, the sad thing is, unouya nemaka, wapedza kubaya life hauna kana mari yerent. Wauya wanyepera vanhu kuti vanhu vakuomberere. Monemo Fortunate wants to join you on video. Miratron. Wakapeteka. Unoza chichi zvako kamina nbokudza. Zvinhu zviya vanhu vanozvitora sema-jokes until wasara uri one in the dog. Yeah, that's very You know true. what I mean? And I don't understand kuti after that unogaina chi. Look at that fat one, the fat one. Yes. She's got nothing. And ndakaseka, it was really sad achitaura nyaya yake. You remember at first akauya achitaura achiti ndakakumbira mari. What she did was, when I Yes. decided to withdraw at the KCI, akaenda pane one of my lawyers, ndobva anova achiemera akati ndikumbira mari indrive, angasangana mari yebhasi. One of my lawyers mbauya mba anditi major ingomubatsirai munhu achatonzwisawo tsitsi. And at that time anga akamira ega ambokumbira. Even when I went to, I think tichiri kuHighlands police, well, Priska akatozoya maskati. Do you know what I bought food for her in the morning personally? And the 40. Ndikakumbira wasu ndikati wasumutengere chikafu. Because iwo nongo andigone mumwe wacho handina wokuda. I know. So takucourt ikoko kwachaka akauya nematsamba ake
ekuratidza kuti igurupu Eh. auya nematsamba ake ekuratidza kuti pane 2 dzinonyimana moto. Mm. I decided kuti you know what, this person didn't even know me. That was our first time to meet. Anga asingandizivi. Mm. Ndopakatanga kutaura nyaya yake achiti aiwa inini pandakasvika kuHarare I wanted to meet you, ndichitokutsvagai pamwe pacho ndichitombokumbira wasu, ndikazotanga kufeedwa information kuti a bad person makazodai, so ndakabva ndahakira. Ndiye uyo ari kutsanangura. Then I said iripo. Anyway, let me withdraw. Nanangokuradza kuti haungotuke munhu from, haungofonere munhu from Norway. Yes. Takukoti ndopakazokumbira lawyer rangu for help. My lawyer said, ingomubetserai. Mandati alright, iripo. I counted $1,000. Vandamuti auona pekuita sei? Chekubatsirika now. When she did her live, someone sent me a screenshot because I blocked those. I don't watch those things. Someone sent me a screenshot. Achiti, hey Maria, ndakatoidya. You look at the person. Arikudaro. Auna 2 weeks wabva wadzingwa na paanenge achigara uko. Uri kudza inini wekuti the 1,000 ndo yandodira mota dzepamba pangu fuel in one day. Yes. Saka maths yacho inenge isingabalance ukazvitarisa kudai. Vanhu vapedza, all right, let's be realistic. Vanhu vapedza kukuomberera panapa, how much did you make? Because there's a day randakamuona makabva kucourt, I think vatoenda kuTikTok palive ende vanhu vakamukomberedza vacho hapana kana anenge achimubatsira achingotaura kuTikTok. Ndikati mwana uyu she doesn't learn. You see now. So then unotanga kutarisa manje kuti okay, senge ipapo vanhu vari kundipopotora kuti musazonzwa tsitsi. I'm a human being. I'm a mom. Unotanga kutaza kuti alright. Munhu anga achitukirira, but she's a mother. And both of them are mothers, but they are mothers who don't give a shit about their kids. True. Hapana anogara nemwana. Mwana umwe ari kunana gogo, umwe akapostwa akaenda uku. Anotoregreta kuti anenge achiona life iri kurarama mai vake. But you are busy attacking someone ane life yake iri correct. Munhu ane life yake iri kutoenderera mberi. Munhu wakuti zvone at the end of the day, when business closes, account yatochinja. Handiti mazviona. Saka zvinobvisa tsitsi kuti unenge usingadi kusvika ikoko. Yeah, but people, they push you to do that. Exactly. Vanhu vanokupusha kuita zviya. Inini tukana ineni, maybe ndini wamunoziya. Yes. My husband. Yeah, vanenge vapinda papi. Honorable, vanenge vapinda papi because he doesn't even do the social media. Even if you are to meet him, haane munhu anenge achizviitira basa rake and he's an ever busy person. Why do you have to drag him in all those shenanigans? He actually felt pity for them when they were saying Hanzi Arambwa. Do you know when that clip was sent? Akaseka kati vanhu vasingaziye chivanhu. They don't understand the meaning of roar. Yes. Chinhu chinonzi roar chiri spiritual. Because zvinhu zvine zvasunganidzwa spiritually and physically. Hey, my gogo is watching here. Yeah. No one can come kumba kwamai vangu and pay 24,000 USD. Yes. Pamsoro, just to come and say chibuda pano for what reason? Yeah. Let me tell you, in my husband, my origins are in the Zambia. Yes. If you follow the surname Jerry, it's from Zambia. Okay. And they are of the more, if I can say, royal family. And the royal family yavo, vesevane mabarika, except one brother-in-law yangu. Saka vanhu vanofunga kuti kunoku kuZimbabwe, I think kune checha chekunzi kana munhu uri pabarika wakatora murume wemunhu. Yeah.
Mm. That's not the thing, because he is Zambian. He's of Zambian origin. So Mm-hmm. he's from Chipata village, where they Mm. practice polygamy. Yes. Saka vavati, hey, akatora murume wevanhu, hey, chi. The next day, me and my sister wives were having lunch. We are laughing at you. Mm. Hey, uri kutaura kuda kutry do you vanhu ndasinombobvaudza nyaya iyi. This girl paakakumbirirwa naJoy nyika dzino to come to my house. Yeah. Ashaya pekurara. Mm. Akaita day 1, day 2, day 3 ndobva uya achiti ndakwira InDrive. Mm. Ndakwira InDrive. InDrive anoziva your sister wife. Atoti ndinovaperekedza kwavanenge vachikufambira. Okay. What are you trying to do up? Urida kuti nini ndibva ndati saka Megiri wada undirowe. Eh. And Ndoti you know mhanya what? I think now, Chera, you have learned. Make your circle very small. And even vanhu vakauya vachiti hey munhu ari in a desperate situation, don't ngavasauye kumba, ngazviperere ukoko, because you never know kuti vanhu vari kuda kuuya kumba kwako kuzoitei. But with her case was different, Pakuti. When people didn't know this, and this is the first and last time I'm going to talk about this. Let me tell you something. If you were there from the beginning, pane machats akambondilikiswa neanga kanzi mwana waGeorge. A friend of we're friends and toera mtupo one. But at the time tansata kusiyana takazoziyana after that saga. Sorry, buddy. So machats aya airatidza about me ndichitoudza no, my name is Ningi. Tikukumbira ubuditse mapictures akati. Ndopanga paitika that incident yangaitika kufamuko. Pakaburitswa mufuru vaine hwawa hwavo chichichi munhu patorwa mapictures watoroti. Yes. So we gave them pictures ekuburitsa ekuti no. Pambambobuda another narrative. So taida kuburitsa another narrative yacho ekuti no. It was actually young women for ED. Yes. You see now. So after that, this is how I met this girl. Yes. And then izvozvo zvazoitika panga pasisina need yekuti paite communication, but I just respected the fact yekuti okay, maybe officers used her to do ABCD because inenge isina any social person zvapera hazvo zvapfuura, but it was just high there and there. So then azokumbirirwa, she came because pakaita desperate situation. 2-3 days down the line ndopakasitara nyoti ndasangana nadriver wetaxi anotoziva maiguru venyu nekwavanofamba zvikazode the same statement idzodzo. But I did not entertain because isusu our setup hatirwe. Yes. Vanhu vane barika risina mari ndo rinorwiwa. Ndonorwiwa. I wanted to say that. Vane barika ndo kunorwiwa. Ndobva ndati tione taxi driver wacho out of curiosity. I alerted my husband, who then alerted the whole circle. So you're dealing with vanhu vakadai so. Zvisina kujairwa nevanhu. That's why you find kuti hamusati mambonzwa kurwa kwedu kana kuita sei paFacebook kune mapolygamy obva munoona masituation mchinzwa nengazodai kwamaiguru vazodai. No, we are fine. Yes. Because we are co-sisters and we are cordial with each other. True. And you respect each other. Rekurwira feni yakadembuka chimwe chiruoko ndodzindozvamburanwa zvokuti Chera usatirakidze hadzizvozvaburanwa vachikwaturana nzeve. Vanhu vachikwaturana, vanhu vachibvamburana zvekubvamburana zviya. Imwe makagara makuzotoya kuti hi guys, can we have lunch tomorrow? Yes. Which car are you taking? Okay, can I borrow your BMW X7? Okay, maybe it's okay. Can I borrow your Range Rover 2026? Okay, it's okay. Let's exchange. Ndozviripo. Hi, Maylin, how are you? Which country are you going for your holiday?
because I also need to plan our dates. Ndozvinoitwa maparika emari. Kwete Yes. yenyu yekuti ndakungozvambura wakauya pano iwe kwanenda. No, it's different. Ndinakidza. Saka nyaya iyi manje judgment iri when Monday. Judgment iri command. Mm. Taura zvako napiri napiri. But manje honorable, my husband will tell you that I'll jump a cliff for you. You need Yes. money? Let's do it. You want to go to court? Yes. Let me know how much you need, and then we'll go to court. Which advocate or lawyer do you want, or attorney? My husband uses the word, which attorney do you want? Yeah. Not, okay, I need Varubaya. Okay, I need advocate Nyagano. I think it knows Okay. yeah, I've withdrawn the case. What? Let's Because, no, listen, you can only withdraw kwekutanga, and you know. Yes, I know. This case, pane vanhu vaisanzwisisa vakazotanga kuti sei paticharongoramba chienda kucourt chichi vachitraya that thing. But havana kunzwisisa kuti it's a full trial yakaitika. Do you know I was cross-examined? Yes. Neno ndakatoenda pastand, ndikatoitwa cross-examination, ndikaitwa examination nestate. The normal trial. Yeah, cyberbullying yacho yange yanyanyisa asikana. Let it be an example to people vanotipa vanhu vavasingazivi. Until you see now. So ndikwanise ku-withdraw because judgment yakatobuda. And the same judgment ndoichangoshanda ku-defamation. Amai? Yeah, pakashata. Kushata apa? Kushata panogona kushatisisa. Munhu akada kukura musoro. But pane pamwe pokuti unofanira kuzongoti you know what, ndakabhaisa. Because anopera marinji yega. Apa chatongopo munhu ngaatongo accept hake kuti ndakabhaisa pane kuti uzoti hey I want to vachakwanisa kuapila here kana kuti zvatovhara. Haiwa kuapila, even akaapila ka inonetsa because ine forensic report. Oh my God. Yeah, my phone was gone for 21 days vachiita forensic. They went in all gadgets vachidzura from 2 years back. Saka inonetsa. Shamwari achikuti hanzokauraya mwana wamaiguru amana vanhu zvavanotaura vanozviwanepi imika. Imagine akaivhunzwa akati boy maziso chipruvha kuti akauraya here. Mwana akafa ndeupi? See? Because thanks for bringing that up. Do you know kuti dai panga pane mwana akafa zveshuwa wamaiguru akauraiwa. They were going to have evidence in court kuti mwana akauraiwa ndeushu. There was nothing like that. There was nothing like that. There was nothing like that, and hauna evidence, but kungotaura. Dai vanhu vachinge. Imagine. Aiwa ngavapiwe mutongo wavo takatomirira mandi. Aiwa mandi achona izvozvo whatever outcome is gonna come. Still kune defamation. Yes, yakamirira. Failure to pay and the defamation yasiyana nechikwereti kacho kuti nhinga ari kundiona. Defamation kazhinji failure to pay you go to jail. Apa vanopa 14 days kazhinji. Failure to pay, where are you gonna get those millions to pay someone yet you don't even have $1? Hauna dollar rekombi but wonzi zvoni 1 meter iwo hauna. Unaiwanepi? Ndicharutengesa mubhedha. Mubhedha unoita mari iko paHarare. Uri kuita mari mubhedha second hand. Saka zvaitwa sei? Because defamation katime yacho kareba mukati. And ukapila manje kuhigh court kana iri strong yekuzasuku. Ava agree. What's the problem? Who's beating you?
Mari. Saka men, and I could have ignored, I could have Pana honorable minister ngochitrai kufona All right. ndinozoritena call yavo. Saka unoziva kuti Okay. ichi inini papaine ndisingatombo-celebrate Yeah. because these things, remember, izvezvi vana vedu vane technology kuchikoro. True. I went to see my son at hostel. My son akati, mami, is it true that he's gay? That's how And you know, bad it is. Nico can speak on the live from, and you know, this generation is so opinionated and vari kunyatsofambirana netechnology. Anokubvunza mumwe mubvunzo wekuti unochaya kuziva kuti ndomupindura ndichiti chii. Nice. Hey, akatoti hanzi zveni, I didn't want to go to class because people were laughing that my dad is gay. Iwe, ma. So pandakaona the damage, then very next day, that's when I did that live ndichibva kumchato wekwatagwire. Pai. I think I spoke to you on that Because day. I don't do lives and the addresses zvinhu zvakadaro, but that day I was forced to do a live. I was like, no, enough is enough. This girl would think kuti ndinomuchka. Yes. So then, ndo zvakandipusha kuti let me take this further. Because once it starts affecting my kids like this, Yes. with me, I would drag you to hell and back. Yes. So akatanga achifunga kuti majokes. Do you know 2 weeks back vakabuda vachicelebrate vakati hatawina the day I went on stand. Tawina. Waitoona kuti one wakumbira kuti handinzwe chirungu mukoti uri kudzwa neshona still hausitonzwisisa. Vobuda imomo voti tawina. We looked at them vachipfuura so. And I said, they don't even understand court procedures, normal court procedures. Because this one was done, this is a proper trial. Yes. You know, a proper trial, and she's the first socialite kusvika ku trial. Yes. Yes, cyberbullying. And the first to be convicted. Yay. So now we've been convicted. Hauchakwanisa kuita mamwe mavisas. Hauchakwanisa kutora even mabank loans. Yeah, you can't. Yeah. Hey. You'll be blacklisted. It messes up a whole lot. Yes. Why? Because waida kufadza munhu ari kwabushu uko ari kukuona. Exactly. Kuda kufadza chaunga chepa internet. Mari, can I get a fridge? Can I get a drink in the fridge? Yes, I'm going to see on the boy drink. It's okay. Yeah. So I sat down with my husband and my sister wives. And we spoke about this as a setup. And obviously my husband is the head of the family. He was like, what do you want to do? Yes. And I said, I cannot keep quiet because look, we've got kids. Yeah. My guru has kids. I have kids. Yes. But the person who's being attacked is you and not even me. And the people who are attacking you are the people that you know through me. Yes. That's good because uyu takashaya asina pekurara akakumbirirwa. She slept in our house. You met her once, you greeted and you went upstairs. Exactly. I'm like in a relationship. The second one, I don't even know her. She doesn't even know me. Even from a bar of soap, she knows nothing about me. Yeah. But akangoti ndakauya ndikahakiriswa ndikadi. I saw live yakaita nezuro ari kwaketi achiti hanzi inini ndafunwa nawo makuru vakati kana musina nyaya siyanai nazvo hamuihwine. Vakuru vapi? Vakuru vapi vanozviinvolva munyaya isiri yavo. Exactly. Toti variko vavafonera. You see kuti people they don't learn. Ndamona tora hanzi pane ghost vanga vakutoziya kuti zvoni zvinhu zviri kufamba sei. Saka so was she trying to say kuti ghost nderako or what was she trying to say?
ndikati this girl kana she kune doesn't ghost know. raiziya zvine today Nasi, if I'm not mistaken. I think ndazviona nhasi ndabuda Makuseni. Was it today? It was kone today. zuro nezuro inga kwaketi nezuro aiti ina ndichazvipindire ndanzi ndinyarare I'll end up in prison. Makuseni omukati anga futi Anyora Makuseni unless kana azodelete ndazviona Makuseni inini. Yeah, anyora something in the morning. Anopindira kune vamwe enda anoda kubva itro application yekuti musavaise kudzi kusame umwe anoenda kubhindura umwe osara kuchurubi. Watozovaendesera kamapenzi. Shingi kutondirakidza iwe. Mumwe wamuendesa kubhindura. Umwe wova split. Rekubhindura ndotonzi chii chawagona hapana ndiro handiti. Ndiro iroro chawagona hapana. Yeah. Uchidya sadza na 6 o'clock. Vanhu vakamboshaina unoziya. Kana kuendesa kuhwahwa uko. Kure neHarare. Because ndo vanenge vachidena uyo wekuhwanda neyekupenga. Aiwa health act yacho tatoiwana isu. Yakanakisisa zvekuti inotoita kuti vanotanga vatarisa kuti ndo zvaari kuita. It's okay, regai ambogara ari mumwedzi tichimboasesa. Tozoreleasa because she's a danger to society. Exactly. Yeah. Yes. Saka patichinyarira pepe tichida kupai mukana magrade 1G. Tozokuresponda grade 1G. Wafunga kuti vanhu vanenge vakapusa. Wafunga kuti vanhu vanenge vakapusa but this time pakaipa. Aiwa 3 days idzodzo zvatoreit. Yeah. Aiwa vanhu ngavamboenda vambonoona kuti kunenge kwakamira sei kujeri. Hanzi chii chingosafurirwa nevanhu vepaFacebook mako anenge akamirira vanhu vachavazive. Hanzi chii? Arotsvaka kundiudza kuti usanzi usafurirwa nevanhu vepaFacebook shava. Please maki aya anenge ane maagenda. No, hapana rufurira munhu but it's a discussion. Ingwari discussion chawagona rinoda wekuhwakira uya haana chaanogona. Vese vari tu. Not don't worry, no, we're just discussing zvedu. Because ndakaona kuti I think nyaya kunzi this Hobarika thing, they thought they had an issue. Yeah. But when I came on Facebook 20 ages ago, Yeah. I think ages ago, I actually wrote kuti I'm in pabayo pangu pakatonzi ne polygamous relationship. Yes. So akuna munhu anoadvertisa murume wemunhu. But now Nasi is just kuti I decided to address it once and for all. Even vanhu vane ma-questions vanenge vachida kunyatsonzwisisa I will answer Nasi. Yeah. Yeah, that's very true. It's sad. Nesona isingatozvide zvinonditorera time yemadhiri. Yeah, that's very true because unonoswera uriko and auziva kuti muchapinda nguvai and stuff like that. Mongotwa apa iwe unenge une zvinhu zvaunenge uchida kuitawo, you know? Saka it's emotionally and physically draining. Draining, yes. Hakukoti ndokuziva kunodraina zvisingaite. Saka I'll see what I can do. Kana ndapedzawo yandodawo nyanyopedza nayo ndeiyi. Yes, defamation. After that, I'll relax and then I'll shift my focus. I'll shift to that one, the big one who doesn't battle. Yeah. Yeah. Iripo chera. Iripo. Ndakubata ndauya kuHarare ndikuya manje. Uyo ari kuti eitembi maziwa
Hans, you can laugh while someone is crying because you are using your own money. Let me tell you something. It's not about using money. These words, you were supposed to write them when they started attacking me for the past 2 years for no apparent reason. Yes. When someone attacks just because ana mari seyangu ere inini ndinayo ndobva ndaretaliate, stop hiding paissue yekunzi nekuti une mari. That's very true. Money is nothing when it comes to family because family comes first. True. You don't know what these things do emotionally. That's very You are true. walking, someone claims munyika yese kuti hanzi zveni murume wavo anoda anal sex. Wakavaona sei? You've never had sex with him. How did you know? Yeah. You're talking about a member of parliament Yes. who has a constituency, who Yes. runs a football club, Uh-huh. who's got businesses, an honorable businessman. And then you just bring up nyaya dzakadaro. True. And then vanoti hanzi nekuti nhasi washandisa mari. You think pese panoshanda mari, are you saying the judiciary is biased? Saka vanhu vanouya vachiti hanzi God is for everyone. Inini, let me tell you something, vanhu vanouya vachiti God is for everyone mashandisa mari. Inini, I'm blessed. Let me brag. Yes. The same God that you're talking about Yes. It's the made same sure God. that Yes. is the same God who made sure I have a mansion. Yes. I have what I have. But he made sure because he knew God, it was just not for me. There are Yeah. people who are going to be blessed through that. Yes. Which is why akatonyima ivavo vacho vamuri kuona kunge vari kuitirwa utsinye. True. So kana usina mari unodedherei vanhu vane mari? Exactly. Unodedherei vanhu vane mari? Zvakadaro. Uyo ngatomiswa zvakare kuti hanzi God is for everyone. Well, inini wangu Mwari ndinomona achifamba netsoka every single day. Yes. It depends on how you take your God and how you believe in him. Wangu True. anotonzi Jehovah ipapo because anokungangura ipapo. Ende vanhu ndozvandinotaura kuti vanhu vanenge vachiombererana maoko ko munhu achiita zvaanenge achiita, then munhu kana munhu akuretaliata, munhu akudzorera vanhu maakutanga kuti muri kushandisa mari, zvikazodai so paaimbotuka munhu anga asingazivi kuti munhu ane mari. Imagine vakazodai vakapiwa contract iri biased. Do you even know can you even spell the word contract? Come on. Thank you, my dear, for the conversation. I really wanted to vent. Thanks a lot. Thank you. You're welcome. Sharp. Like I said, one day. God is for everyone. You can why she's crying because you're using your money. And you're using your own money. So whose money did you want me to use? Saka meda tukwa chinyara, don't be evil. Exactly. So varombo always right ka. Varombo ngavatuke vapfumi vanyarare ngagariswe pasi. Zero. Why do you want to involve God? Musa involve God because God vanenge vakatopeta maoko avo vachiti siya zvipedzerani handitai zviita anozvigona. Saka muda kupinza Mwari papa imimi mbuya Tembi maziwa imi. I'm also fixing this side. We are all abusers. All the abusers must go to jail. We are tired of being abused on social media. Handisi kutambisa. Vanhu vanenge vachiombera naye. Munhu achitaura, can you say such defamatory issues against someone
who's not on Facebook. Honorable is not on Facebook. If you see him on social media, it's either he's doing constituents work or Caps United work. He's never come on social media and address me adi kuti mukadzi wangu anonzi Shingi. So do not attack him. It's as simple as that. And then now, when shit hits the fan, you wanna hide kuti God is for everyone. Aikudze Satana akatsika vanhu ndiani? Satana anongobvira sika munhu. Sorry, but ndinombokanganwa mwanangu kana dzauda kudambuka. I'm sorry. Oh, Shaita. Mommy was about to shout. Ndanga ndichiti vanhu vane system yekuti hanzi God is for everyone. Let me tell you. Hapana munhu wekuti anoti God is for everyone as if inini uri kudza inini handinzwikwe. What I am today and where I am today, it's because of the same God that unless it's different gods. Well, inini wandinoziya wandinonamata inini, let me tell you about him. And let me brag a minute. Because maybe vanhu havanzwisisi the one that I worship. Oh, Jesus. Iwewe wauya uchiti zvoniyo, one day is one day, hey, God is for everyone. The reason why certain people are in their positions and why certain people have too much maggots in their bodies and why they are always angry and why they have that ordinary smell, it's because the same God that we are talking about is paying them back for what they do to people. And then you said, I use my own money. Did you want me to use your grandmother's money? Whose money did you want me to use? Because right now I was using my hard-earned money. Until my husband said, why are you even using yours? Let me give you. That's the God in our house. He blesses everyone, from the husband to the wives to the shifuyo nana koko panzap. Saka musauye muchita hanzi shoni, yeah, one day is one day. When that bitch was dragging me for 2 fucking years, nobody said anything. So don't make me lose it. Because I'm a happy person, but don't poke the bear. Hautambise machende shumba so uchida unoti noruma here. Kana kutesta magetsi nemusoro weshondo. You don't do that. I'm an honorable member's wife, but I grew up in the ghetto. I'll wear that bitch face for you and that ghetto face for you, Iwewe Tembi. And you better pray you're not an account. That girl said shit about my husband. When it comes to my husband, ladies and gentlemen, I do not bluff. I'll come for you, whatever you have, including your cats, your kids, the kumba kwenyu. So don't come here and be preaching nonsense and say, Kuti, God is for everyone. One day is one day. One is one day. One day is one day for who? For what? I soka. Go to the Lulu. Go to the toilet, mwanangu. You go and then you remove your pamper. And then you do wee. Okay, Jill. Okay. Nai. Munanga ngoya text kuti hanzi, hey, one day is one day, God is for us all. Well, some of us have seen him, God, which is Jehovah Jireh, provider, which is why, girl, maybe you don't know my God. Let me show. This is my God. This is my God. This one. This. This is just a drop in the ocean of how he has blessed me. If you want to bring God in it. I'm not like some people who tell you God is in it and you won't see God. For me, God is in it and I will show you. So don't come here and speak rubbish. For 2 years, they were saying bullshit and I was quiet. The moment she comes for my husband and I retaliate and you want to bring God, which God do you want to bring? Maybe you want to bring Jehovah Rapha, the healer, or maybe Jehovah Nisi, the banner, the one who fights all my battles. That one, I will agree.
So, Tembi, or whatever you call yourself, before you respond to people on Facebook and telling them, could yeah, one day is one day, do not push me. Because, honey, when it comes to war, man, don't do that. Those who know me know I'll go for war for my kids and my husband. I'll move mountains. I'll drop walls. Don't do that. When someone was claiming lies, talking bullshit, do you know we've got kids, we've got families, we've got in-laws. Right now I have a daughter-in-law. Our firstborn got married the same day Tagura got married. You have a daughter-in-law. The very day that you're getting married, Urgun's your husband loves anal sex. What the fuck? What kind of fuckery bullshit is that? Ha. Pray you're not a ghost because I will find you. And if you are pray you are a woman because if you are a man, your testicles will become my private property. Okay, papi. Hi. One day is one day. God will do what? Pray you are a woman. If you are a man, your testicles will become my private property. Mark my words. I heard you, Papa. Yes. Okay, I heard you, Papa. Zanele, I've got someone who came. Zanele Villakas. I'm taking it, Papa. Wait. Let me give you. Wait. Zanele, I have someone. And it for the past 2 weeks, I've been living in fear because of those two women. I had an issue with Zimra. I don't know whatever business she was doing. Do you know that? Okay, Priska will aid you just now. There you go. Do you know that the fat one even took wigs, pixie hair, and lotion, threatening mwana vachitora zvinhu vachiti tinokunyudza tine nyaya dzako munhu ataura kuti zvangu zvabatwa nezimra but ndiri kubhadhara nchabhadhara zvikanzi if you don't want us kuti tikunyudze cause harare ndeyedu buritsa zvinhu izvozvo. Hey, she came to me because she went to school with Kudzi, my little sister. She said I was living in fear. Murkunza. So now she opened a case yesterday. And I'll walk with her all the way. As long as it's true. Dimi madena mangwira. They took the fat one hands akatora ma wigs to ma pixie. Avatora mafuta ekuzurisa mushopu. Pese pauya vaikumba mawig mashopu. Tipe mari kana usingadi kufumura. Zvikazodai chino. So ndamutaiwa it's okay auntie, you've got all the proof and all the what. I'll take you. That's one. Imwe yacho munhu akabva adhifemwa nezuro akanzwinzwi the day before yesterday before court andikumbira madetails to open the item. His brother, that one is a male. Papa, what are you doing? No good on my gaze, Papa. No good. So you find good. Kunyarara uzvirive tukupusa. Inyaya dzevanhu hatinei nadzo. But people like Tembi, you will push us. And you will push us to the extent that I'll drag you to hell and back. I'm a very gentle person and a very nice person. But don't touch my kids and my husband. That I will not tolerate. That I won't do. Tukainini, it's okay. I will ignore you. Ndotoverenga chototrenda 2 days. Ndotoverenga ndakazviita for 2 years until the day my husband was mentioned. What kind of fuckery bullshit is that?
Can I have? Can I have? Oh, thank you, Papa. Yeah. Ndiye wandiri kureva Sarah Jake Mampo. Mampo ati hanzi the fat one took 2 pixie wigs nemafuta ekuzora. Can you imagine? Zvikanzi isusu we run Harare saka tokufumura. Which Harare are you talking about? You run it as who? You run it in the InDrive. So you run it from where? From the InDrive. From SDA Code Comfort. From Domview. Sit down. Hi. Priska uri kukumbira kukura handisi kukuona. Vambona waisa request. Priska Jake. And guys, the lies. Hey, akabhadhara sister yangu. Ndikakupai my voice notes ka. You know, even I think 2 weeks back, she sent me a message, Prisco. Akati, sis, how are you? It's been long, mandirasa. Yeah, chi. Mulai beba achiti akatenga sister yangu. Akazondipindura. Zvikazodai. Anditombomuoni. Prisca ndotomuti, here and there, nditi sisi muriko here, how are you? Unongoti, I'm fine, Jiri say. Zvinotwistwa zvigoitwa meno. Zvekuti wega unoti, meirwara chemegere. You just want to make me calm down. Ndabhuikana. Saka Mambo andifonera akati sisi I need help, ndashaya peace. Zvongonzi ndipe mari kana usingadi kuti ndikufumure. Ndikati handina mari yandikukupai kozi ndotobhadhara vanhu vacho. Ndikati as long as une proof youri kubhadhara vanhu, as long as wadai, because hiccups happen in business. I know I'm in business. Chienda unoita zviri official wolegalizer because you will have problems with these people. Hey, waisaedhere vimba inashe. Oh, mirai. I'm trying to aid the sister kumbira kuiswa. Hi Priska, Hi, Sissy. how are you? No, I'm good. Should you say? Nah, low-key. Waendesera sisi wako? Mwana wamai vako. Ndakatukwa last time kunzi wakatumwa nani ndinenge zvangu. Zvakaoma chokwadi. Zvakaoma. Happy to see you. I haven't seen you in a long time. It's been long. A very long time. Been long. Ndichakutsvaga this week. Ndaitukirwa nzoka ndakakubhadhara kaiwe. Nyika yose ndoziva kuti makandibhadhara. Taza chingondipaiwo taza racho. Kwakukubhadhara taza kuti udini? Hanzi udii udistress sister yako. Nditoshamisikawo neni. Bodobi. All right, onai sisi handiti. She me to you, right? Yeah, I can hear you. Yeah, she introduced you. Ndina problem nema. She's somebody that go around achitukana nemunhu wese. Saka kana munhu akatukana nemunhu nhasi mangwana nditovengana naye wondindodzika kune umwe ndotukana naye. Zvakaoma. Because I Zvakaoma. get it. Ndofanirwa kutukana nemunhu. Because anonetsana nemunhu wese, like every day anonetsana nemunhu. Saka at the end of the day ndonetsana nemunhu wese kaini.
No, but chinonetsa ndechekuti at the end of the day, you guys also need to fix this. I don't know how. Ndakatukirwa mwana wangu She's inini. your sister. Yeah, she's my sister. And but pakuzonditukira mwana wangu aita sei? Yeah. Kids Mwana should be off limit, but yo. une AIDS. Kokuzotiwo mwana wako anorwarawo ane AIDS. Come on. But that's the thing. When people are ignorant, ndozvavanoita priska. Vanhu vari kunwa mushonga and people are okay. Munhu asakagara akatukwanzi neaids inga yangu ine yakazongopinda mukoti wani maresults akauya kanzi chitipa aids yacho z Ndiudza kuti AIDS. Handiti. But usaudza mwana ane AIDS. Mwana wangu ane AIDS yekupi? Like, no. watumana nemabhururu ako kuti utukane nemwana wangu. Zidofo. Mwana rako zidofo. Mwana rako razorwara. Why can't you just come for me kana une problem neni? Because at the end of the day that I checked, I didn't have any problem with her. She insulted me. Akauya pano painternet akati unorwara une AIDS. After that ndikaenda kuchikurudzi ndikamuvigira chikafu ndikanomutora ndikauya naye kumba. Kuti pfeke wanga watumwa nani zimbwa remunhu. Like, come on. Zvakaoma. Unozva kuti unotoshaya kuti womuti chii. Because remember what I asked you the first time when I said, you guys, in as much as zvese zvazoitika izvi, you guys will remain blood. You remember ndichitaura nyaya? I remember. And even after that, ndakatoenda kuchikurudzi the last time ndakatoenda ndikatomuvigira zvaaida ndikatomutengera chikafu and all that. Achingopirwa ndakaitwa muna zera nawe. Wanga watumwa nani? Hauna kana basa. Pfutseke zibenzi. Mari yako iyoyo inanoipiwa naShingi. Handisi ndakakupa mari yako. Zihure. Ndakaura nani? Ndikakuvhunza kuti ndakaura nani? Yeah. Amen. So, But this time tongotarisa. I think maybe mukambeta time just fix things. Because time is a healer. I tried. I don't want. And when it comes to Hama, keep trying. Not anymore. Yeah, tinadzo hama dziri toxic, but even zvezvizobhenda sei munhu wese unongosira peukama pemangwana. Ndinotosiya but zvinozonyanya. Inini handina problem. Inini handiti chero kati chero kanditi zihure, chero kanditi warwara, chero kanditi chika. It's okay, I don't mind. Kumwana wangu aita sei? Okay, just hold. Good night. Because manyanya udestroya zvangu muno Mr. Jeremy. Good night. Chiende. I don't know my sis, but I guess you'll be fine. Mwana wangu ndituke zvese chero kanditi zimbavha zigudo zichi. It's okay. Mwana wangu. Yeah, kids are off limit. Mwana wangu inini I respect. Kids are off limit. Chero paakatondidzinga kumba kwake ndamubvunza mari yangu akati chibva pamba pangu, you don't know me, I will take you down, this is Zimbabwe. Mwana wake ndakabva naye inini after atondiudza mashoko wayo ndakabva nemwana wake ndikagara nemwana wake holiday yese asingatombozivi kuti mwana wake ari kugara kupi because mwana wake mwana wangu. So why would you come after my own son? I think we're different countries. One of the motherly instinct, maybe she's not like that.
People are different. Amen. Amen, sisi, but But you'll be fine. You'll be fine. Don't worry. inini inonzi chii? Izvezvizvi vanhu vese vekumba kwedu vanenge vachitondivenga mhino nhema dzanenge akaenda nadzo achitaura ari kubhadharwa, ari kundifikisa, ari kundibetsera kuti ndisungiswe. Ndamubetsera kupi? Unongonzi uri kubhadharwa. Uri kubhadharwa. Kuti uite sei? Then uzodii kana pane zvinofadza here pakumunyudza pacho? Kuti ndiite sei? Ndobhadharwa kuti zviite sei? Zvei? Yeah, zvakaoma mani. But it will be fine. Unozopera so it will be fine. Pamwe anotobuda chinja kutoona kuti no system yeimeka sense. Aiwa, Ndozvazvinoita kazhinji. uyo haadzidzi. Inombona rutendo. Can you also take your phone, please? Saka zvinoita. Don't worry. Yafara ndokona I haven't seen you in a very long time. Very long. Mm-hmm. I'm glad you're okay. I thought ndichakuona kukoti nezuro. Chauya nemande. Handiti watoonana mande usazoregedza. Mande. Alright, tiripo Priska. Alright, sisi, bye. Bye. Ndimbo kuti remove pakuramba sle. Neni handizivi kuti zvobviswa sei. I think the poor one. Iri kuramba kukubvisa nazo unoswera pano. Iwe. Naimi. Iri kuramba. Hey. Okay, I think Paul. Okay. Zvakaoma guys. Ukama ugezwe nesipo setsvina. You know? Mwana waDhoni. Kuzikangoti mwana wangu yekubhadharwa miresa watorwa tipopotesi like kuda kubhadharwa kwacho. Nei ino nei. Phoebe. Phoebe. Ndini sisiri kukumirira nenzwara. Nzwara family here. Zvakaoma hazvo tenge tiriko mandi. Makaenda Friday ndo yainakidza. Ndo yainakidza iyoyo. Pana vimba inashati 8. Okay, let me try. I'm trying to add someone akanzi vimba inashe. Hopefully she will come. Iri kungoti adding. Yavimba inashe. Anzi, I really needed this. Pfungwa dzangu dzimbokula down. Lineta, tichitaura nyaya. Inini manje handizogoni zvokutukirira zvimwe zviya zvimawedzi zviya. It's only when I'm angry. Sengethe uya andibhoa aende here. I hope she's gone for good. Mukanditi hanzi God is for everyone. Vamwe vanhu ka vanofunga kuti zvoni munoziva here kuti in life pane vanhu vanofunga kuti vanonzwikwa naMwari stereke kupfuura vamwe vanhu. Do you know guys?
Hmm. Hmm. Imi. Hmm. Aya. Hmm. Yeah, God this, God that. Imi. Mwari. Haasi okubatwa ngemusikisa webhasiketi. Manzwa. Iye Mwari uya. Zvekuti vanhu vanosiyana ende kunzwi kwana Mwari kunosiyana, but hazvirevi kuti Mwari ndopadheni penyu imi sister Thome imimi. Inini am one person wekuti zvoni zvaMwari zvamataura zvokuti one day is one day, God uchi. Inini wangu Mwari wandonamata ndiJehovha ipapo ipapo. Zvekuti izvezvi ndikandofunga kumuti barendere vosvika Monday, you will be in this room. 2 minutes. Yenderevo vosvika manderevo shate. Rapta panzi. So which God are you talking about? Because mine is Jehovah ndouya ipapo ipapo. Jehovah ipapo ipapo. Kana ndafunga kuti Mwari mangwana handina mari da kudriver zere boshinda namahandese. Saka our gods are different. Saka mundudzo kuti wenyu ndeupi. Ehem. Hana simi zvazvakuda kutodambukepo pai. Ndodzoti God is for everyone. Munhu achinanaira murume uya anoremekedzwa muparamende renyika wokuti mukebhu 3 ano part of people vanogadza incoming president. Iwe zvako fombo. Handisi munhu anotukirira pafacebook angu, handizozvigone zviya zvinoda munin'ina wangu vhale kana mukoma wangu keti ndo vangasitaura mamwe ayaya. Inini handimashoko, handimagone mashoko. But mbuya Tembi, be careful because we can go to war. You call your God, I'll call mine, and see which God will respond. Because mine will respond by fire, by thunder, by money. Simple and clear. Next. Umwe kutouya handiti zveni hanzi do I want to others as want to them to do to others as you want them to do unto you. Ini makambona ndichiataka mamereji evanhu ini kutoita live vanodya vanhu cheche kunatidye vanhu vamambatata we vekutengerwa mabhatatisi. I know you're watching me Ghost. Kunatidye vanhu kunoku we are not vegans, we eat meat, but it depends on the day because we have our private chef ane roster. Saka no Thelma angandibhowa zvekuti dai ari munhu aiziva zvanga zvaiitika aindibvunza mubvunzo kumashure kweuku. Aifanira kuziva kuti mubvunzo wake iwoyo hausitombomueka sense zvachose. Kungoti zita rake zita rangu rechi3 shingire which is Thelma Zwangi. Ndinomugumira pano. Unotopedza dzaMwari wotokunyadzisina. Because vamwe tinomudana tichidaidzwa saka takagara mumanshoni. Vancho muri kuti God makagara vari kukunzwai muri pai. Kana usiri munomu munamato unononoka kusvika ka. Zviripo. So anyway, tanga taapapi guys. Grace idzodzo ndo dzinovarwadza manje Mwari haasisi sabhuku. Muchatosimidzwa kudarika pamuri apo sisi. Thank you Lynette. Lynette, you remember ndakatomboita majokes enyaya dzekumba kwedu. Nditi pataitokurowo after my father's death.
Yes, my father had a pension every month, but Zimbabwe yakamboipira munhu wese. Saka tine kwatakabviswa naMwari, mukaona tichitonge tinobrega. Tinochiziva Mwari kwavakatibvisa. We know Mwari kwavakatibvisa. It doesn't mean tinofaira, but tinoziva kwatakabviswa naMwari. Saka vanhu vakazoda kuti denha manje will come guns blazing. So iwe Thelma, newako ne1 day wako, please don't. Please, ndakumbira nemweya waMwari. Ndakumbira nemweya waMwari, do not make me look for you, because I'll come for you. And I don't bluff. Taura zvako piti jekjek ngasatijairira. Hanzi ana kuita drama here hanzi found guilty. Akaita drama. It's not fair. Chilo. Ndobva aiswa chain agotanga pretty good. Yeah, that lady was my sister. That lady was my best friend. Vafonere ndivakumbira regere rudofonwa nefoni yana. Uchitaura nani? Ai, haikoni. Mm. Admin, nditsvagirewo yetembiye uya. Vambotega makoments ake nditsvagirewo mani. Anoti happy. Nditsvagirewo. Ndoda kuona kuti munhuyi anoita nezvei, anoraramira kupi. Yeah, ndosaka ndadaro zvako mwana waDhoni. Ndoda kutsvaga. Tamutsvaga tinoenda kupage kwake. Tabva ikoko ndozomuvhima kuti anogara papi. Muno. Hanzi vakati vanaunza nezuro kuti they are selling. Kozi yarida mari yake. But inini kandikudo yangu in 14 days. Defamation. Apa kune 2. Yokuona nchitaura kune uyoyo akabva anotorera mwana wevanhu mawigi nemishonga nemalosheni ekuzora mahara achithreatenwa. Uyo ndiri kunomira nayo. Kana zvicho zvedate collecting zvichikubvumirai kuharasa vanhu, uyo ndiri kunomira naye. Ndomira naye. Ndana kuti undifonera. Anoda kundimisa. Handiti vanhu vanondimisa. Vanondimisa zvakwana musachapopoti.